Makasimbere mdara uri se wamunobva awa indofara mhero iri semhuri yeZimbabwe. Awa muri yeZimbabwe iri bho mdara tungokona makaroka weksuit nekabhegi muri kuenda kubasa iri mdara toshanda muZim dance ndokubasa kwedu tine maweksuit atakagadzira muna June maweksuit eZim dance watori maweksuit eZim dance ko mdanje mdara tungurobvunza makarorere manje mdara aiwa kuroora ndine indatozorora 26 kusema 26 aiwa because mukuona manje chinoitika njotika vafana kana munhu anomhanya chaichaiyo makaona munhu anomhanya kana speed naboat ane 30 years panoita 60 years inenge yakusvitwa bosi anenge ati chemberei saka ndikuedza kutaura kuti vana ava manje vari kutota speed samanje ndechona kuti ndokwara mbora saka at least kandakambodhileya zvangu ndiri simulation single ndiri one ndomoita ndiri one kudaro ka zvangu ndichingodidi kana hameno pange kuveza techitoveza ndozorora 26 ka vanenge vachembera saka speed yavo inenge yachi vanokwatidzikamea ndokeza kutaura saka for this meantime tomboenda kuCarpenter tomboveza mukuveza kuveza kwangofanana nekubheta kwakafanana nemaster betting nochi master boshon master boshon yamero master yekubhora